Linda na makosewa iwepo wa kwa mashina anotoprofita mpostoli antona mata antoprofita izvezvi pamba pake ndo basa rake ende antoprofitawo iye akabatsirwawo nekuda kwemurume wake akatorerwawo zvinhu zvake zvaaishandisa. Nilivumbaona na makwateni urachitati nimene ni conversion. Urikona nini kuti ndinobatsira kubva kwa profita kusvika chini ndinoshanda na profita zvakanaka. Nekuti ndakavaka makawana dambudziko anokwanisa kukudza kuti weya kwandiri nekuti nenda aliyeje kuti ndikana nguri yandi imene nakonza mashita. Zvakafanana nasuno amai vako ndizvika ndida kutaura nawo mashoko makateerera. Notenda. Idamai na iwepo dai kwa ntondolo wa dachitakapo. Unobva ku Beatrice ku village chi uye sabhuku wako ndiani mambo wako ndiani? Indinobva ku Beatrice kushanga. Pa 48B shanga. Sabhuku wangu ndi Wanyashuru. Felix Wanyashuru. Mambo ndi Makwarara. Inini ndinogara mushanga B. Ini ndirorowe. Sindizi wepo ndakwi ura bwa montanda kwika paspe iwepo dachita chinjambo ya kupeza ngombe. Kwa ya panapo unozaire kuti ndakakusandutsa kuita muroyi wacho. Wongu vakanditaurira sekuru. Inselamo so mpitu meno daikwa na ba meno udachita ngamo so meno achelesa. Iwewe wakaja vanhu vangani? Ini vandakadya vana vangu vatatu. Jimmy tichaona. Ndapeza mumwe so udachita James ya. Kuna mbozi atachoreza na matenda mdatichani yankolas mdatichani Gwirikwiti. Ne Gwirikwiti ndiani mwana wako akafa ne Gwirikwiti anzani? Jimmy. Isala kwa tapo so boy yuko. Ipapo ndaitove mwana mdiki utori uroi chaiwo wandakanga ndatongoiswa na babongo. Lero wanala wajilongo ya jamini se. Yo kuda kusiya ero uroi kana tawasuda. Antombo ude. Antode ende andaiso sivazwe. Numbe zangu asilema sonji kupeza udachita no tiwi na 3. Udaikwa kuna umene mwana wa sisi wachani. Mwana wa sisi mwana omningina wangu. Timothy. Timothy ndiani wako? Mwana omningina wangu. Isala mwakema iwopa kudindi kumene kwa dakika chapa. Bua. Chii chakaitika kuti uzosvika pakuenda kunoisa mushonga pagware munhu osina ukama. Na iwepo sindizi udamkata mamangu ayandinda achaya kaupera. Chii chakaita kuti unogadzira pagware Timothy osina ukama naye ko hama dzake naso unodzichati kudi. Bwana? Chakaitika kuti ndinde kunoisa inini ndini ndakanga ndichitonda kamira samai ndese hama yega yanga iripo. Nokuti mwana wangu nante apro Ignacit. Iwepo muna kuikana paspe, iwepo datodoza mfidi. Padindi pake pamenepo, wewe mpesa dachita homando soda ikancha yavi. Imimi wandikaisa pa grass. Ne maira ne gwara Timothy. Lero so mfika pamenepo mungo pesa maze. Grass game. Notenda. Apita pa grass chicha makaona pa gwara Timothy. Chamukazogutsikana nokuona ofuti ne maziso maenda ku gwara Timothy. Pa gwara Timothy ndakaona nyoka inonzi Nyamafingu. Nyamafingu iyi yakurisisa. Kurisisa zokuti nyumba ya Nyamafingu ulibo kuipeza padindi pamenepo. Right. Iyo pa grass imba ya Nyamafingu wanakuiona iri pagwa. Ndakaiona imba ya kumeneko yopo ulibo spayo na 3 kuipezamo. Chinditsanangura twasvika koko chicha kaitika. Ndadzokera kumba ndakadzokera ndine munin'ina wangu mani. Ndobva tasvika pamba sezvo mama tata wasiya kuno kuti akasvika ndobva ndamuka indogarawo pangu pandakavaka ndega. Uyu anogara namama ndobva ndasvika mba namutora mba taenda paguva ndikati mani uya uone tione paguva ini ndanga ndasvikawo ndega ndikaona zvandakaona nokuti mwena iya yenyoka yese yanga yavhurika futi pati tanga tamboivhara nemiti yese iri pamakuva ipapo yese yandaiona muglazi ine nyoka dzanga dzakarara 5 dzakakwira muti dzakarembera muti dzakatarisa pasi 2 ndo dzaitenderera 1 yacho yakauya paglazi ndobva yaskunanga mama yakaburitsa ririmi yakavatarisa. Ispesa Valerio. Valerio yakatarisa Valerio ndikatowabvunza muglazi kuti mama maiona here vakati ndaiona mwanangu ririmi rwacho rwakakurisa handichaida. Nekukumanji. Umene pacheza. Iwepo Valerio nkanza mfi iwepo rachita mame rachita tiundi tanisi. Bwana? Iwewe Valerio besides kuti baba wako akakusira uroi. Chichimwe chawakaitawo chinokuratidza kuti nhasi uno muroyi. Inini chandakaita chinoratidza kuti ndiri muroyi pakugara kwangu vana vevana vangu avairwara ndakasvika pakunotora nyengeredzi ichinzi vakagezerwa nyengeredzi ndikavagezesera wanutaka pasopa iwepo rachitati ndimene na filijoy so Friday atikubata mbuya monta kune social media chikubvisira zvinhu zvako zviri kutambudza vana ava ndizvo nai na vitume neo ndichite ndikutanize njana kumba kwako wamba Valeria
ndazvinzwa sekuru chabini seti vana vako vanofana kuya pano kuzotitora ndikunokuenda kumba kwako kuBeatrice nditika ndikuya koko kuzopamba pako ndimukonza movovo ibo ndaita atuni kange ndikuya pamba pako kuzokubvisira zvinhu zvako kuti hondo dzese dzausangana nevana kuti vachitambule dziparare kunonogarikika here sekuru akutandize ibo ndakhala panakabwi inedha na mashiti zvakagumbuka zvakatsamwa ndingatokuti gara pano kusvika Friday yakwana zvinogona kuita sekuru mukutya kuva so ufuna kuti uvuwe amene adampeza ngokuti ine nkhani za mviti na ndende funa kuzifuna aiwa zvinhu zvake zvaapadhuze nokumubaya so iye munhu aakusaina kuti chero ndakafa hazvina basa asi vana ndo vatoda kuchengetedza asi vanochengetedzwa here sekuru nekuti ndiri kungovhunzawo zvangu sasahwira vanochengetedzeka here amai ava nekuti uroyo vakapuhwa nababa vavo havana kuhukumbira havana kuitawo kutenga inero vanarama nako ndikupeza mwasheti mbwani zasukuru besides baba vako ndezvipi zvimwe zvinhu zvaunoziva maererano nenyaya dzeuroyi zvandinoziva ndozvekutora nyengeredzi vana vevana vangu varwaramvera imwepo nimkwatira majesi ndichivagesa so natereza kuchita bambo weka kupera ni umene uda mkatama yeka na manja yake so chaila munhu kuti anenge achiti uyu agara atori muroyi izvi chokwadi muroyi anodya munhu ndizvo naika na amene uda mtodoza atabo ndacheda wakajawana muzukuru vatatu vana vangu vana vangu vemaraini handisati ndachekai njere wende mbo itani amaseti na yeka na febia amene wadachodoza alibesiti ama yake wanoona kuti vakafawo zvisina mhaka zvisina tsarukano ndizvo naika ende vakafa vasina chavanoziva ndichitorwadziwawo injala magini seti yopo udaika mambo ya mpindu mwana wako akafa achizvita anorwara chirwere chekudonha chefare ndiani aitove muchechi aita zvekugwina zviya zvekugwina anonzi James ya ndumeneo isala baba fanaka mzukuru wangu nandireso ndachiti Friday ndurike nayo po unyumbango kwako yopo ndifike ndikata ema village izalini kwako uzokubvisira uroyi wako ndotenda kwamba wazinza Emmanuel manyo nandire kwa mana umeneo chako wona wana umeneo ataramana kwa yako akaya pana pachipenga ana madzuba kwade wachita kutandiza zinamtoka muzibera so panapa ndinorapa vanhu vanoputa madrugs vanopenga zvokupengeswa nouroyi vana madrugs vanoputa vanoita kuti varoyi padakara kumene paja wadadziwa chitu mpengo meneo uyu kumavillage kwake anoziva chitu mpengo icho kwadi ende anga akagadzwa mhepo yekuti ati iye akaponda zvichiratidza kuti aite kunge ane ngozi kuitira kuti inini nevana vangu vese nekuti mwana wangu nise akamatekwa ndimene akatoiswa pajana izvezvi ndiye anga ari kufana kufa saka kuvhikirira kwandakaita uyu manu ndiye akabva anzi ozvisungirira obva afa inini sekuru handina zvakawanda hangu zvekutaura ini totongoda kusunungurwa nekuti upenyu hwangu ndiri munhu ari kutongotambudzikawo akimu tu ana life ikani ni fijo umene wachitara na tere kupesa mama murume kunzi wahura na tere mchodoza umene wajibenga ati ziri mhepo dzida kumushaisa musha ya asina ide nko aboda wanyoa amene waigari mwana ndoshingira kuda musha wake yu imene zida mpesa ngona kupo ibena konseni za katama nada imhepo dzisubuda kuti mwana agare musha vanototi vakauya pamba chero mukwasha akauya pamba hana kana kubvisa kana even tsvagirai kuno asi akauya pamba mama ava vanotobva pamubhedha wavo vavanorara wavakatengerwa namukoma vasikupa navo ndo panorara uyu nemurume wake pamubhedha ipapo indikamutsuro kuti iwe usarare ipapo kwadange vinikesi ninemazana achovo imeneyo adhamu idaizasi zvinorwadza sekuru ya iwepo labvamwe za mtini na tre asi ndamai vako muzukuru naye pandizvarwa ndinakana zinguva izoro handakana pandinodiwa ndinakana pandinofakachero ndanyoko nadire kubva zimenezo wambwango zimenezo mawa wanachitagiani validzireka songo kasekuru bunza mukombe nendira ngoma yenyu moisira pasipasi hosho dzenyu modzisira pasipasi
tifambe toni umenewo Valerio nikufuna nada kubvunza ambuya ava kuti ndiri kuenda here kumba kuBeatrice kana kuti pamene ndikagara pano zvachoseya. Hai nei kugara zvangu ndozoenda ndinosunungurwa zviri nani. Imba mzukuru wanga iwepo unasawa kuruka kunyumba lero ndizauruka nawe hapo nsana. Zviatu zvakatsama zvinoona kukuuraya andide ngozi kana kubata ropa ndizvonaika. Kwamba wasinzoka so ikankanu zinenge umanja iwepo ndizachoda. Iyo zati Friday ndikusumudza motikari dzangu dzese kuenda kumba kwako unokubvisira urombo hwako wakabata iwe. Ndotenda zvangu sekuru. Zvakanaka tinotenda sekuru. Chawa mzukuru wanga so. Nada iwepo waruka kumeneko ndibe kumazaina na 3. Wasununguka nokuti ndakupolesa wakuda kuenda kumba. Yima zimenezo. Ndamtandaza la. Iwewe na mai vamwesa ngatoenda simi muri tumu kusana. Kwamba wasinzoka wamenewa kupera iwepo na nyoko mnachani. Wanaona kenda ule tour asi wewe na mai wako gala ipana. Arunzika sekuru. Wasinzoka. Ufuna chiti umeneo Valeria abue kuna wanda amena chiti ine nkanu za mfiti dazili zite tunamayo kwa lero. Hama dzangu vabereki muri muno ndinokumbirisa pane umwe neumwe asati abata asati ashereketa asina chaakabata ngaarege zvachose ukabata upenyu hunooma kana kushereketerwa upenyu hunokuombera. Ini ndakutya kugara mumba mangu ndakutya kurara mumba mangu ndane nguva yakati kuti andina shamwari andina chii pamusaka peuroyi. Saka ndinoti munhu nemunhu ari paari ngaazvichengete ngaazvibate. Ndatenda zvangu. Izapa wakatoni ndupeza umeneo achiti Jemi ulipona se. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidza ine mufaro pano pa Slime Media TV. Zita ndinonzi Simbi Basa. Naso uno tiri kusangana kwa sekuru Bunza Mukombe kuti tinzwe kuti matare akamira seiko, muri dziri kupona here uye ndezvipi zvavanokwanisa kunge vachibatsira muri yeZimbabwe. Izvi ndiri kuzvitaurira kune vamwe vakatanga nesu nguva ine ndiri kureva masubscriber new one. Sekuru Bunza Mukombe akasike kutanga kunge vari pano pa Slime Media aiwaka ndo dzatinoti ndo vakuru vepano pa Slime Media TV. Vane nyaya dzakawandisa. Mukaenda pa comment section yedu kana kuti pa playlist pedu munoona kutoti hapana asingataure nezvavo. Ndo saka nhasi unotamboti rega timboita hurukuro navo nokuti tagarisa tisina kuita hurukuro navo. Akasike kutanga kune mimi makatanga kuona Slime Media iye zvinezvi vane nyaya dzakawanda dzavakaita dzine mbiri yatekeshera pasi panapa. Mukadzokera gore rakapera pane nyaya yavakaita nditika yainziyo akaba mari yemukando kufamba achiburitsa mweya arichataura zita rakanyorwa ipapo andika nekuzvimba dumbu. Iri nyaya yemwe munhu akanga aba mari handitika iri nyaya yemukando yakatiita maseries pano pa Slime Media TV tichipfuurira mberi zvekare. Pane mupostori wekwamwazha akapedza mhuri nyaya yacho yakabudira pano ikapedzerwa pano handitika ndiri kutaura kanyaya kozoya kwete iyoyo chete dzakawanda. Pane imwe nyaya inonziyo yeBurial Society yekuroya yakatanga kuzikanwa panapa ikaita maseries pano pa Slime Media TV. Aiwaka nyaya dzavakaita dzakawandisa dzamakaona pano pa Slime Media. Kana usina kudziona ndo dzandiri kuti enda pa comment section. Wasvika pa comment section wongotaipa kuti Bunza Mukombe unodziwana nyaya idzodzo idzo. Pane imwe nyaya zvekare yaSisi Lucy vakanetsa nekuroya. Aikona kutaura. Kana uchida kuziva izvi ndiri kungozvitaurira kuti uzive kuti mbiri yasekuru aiziye kutamba nayo yave kuzivikanwa pano pa Slime Media TV. Regaika zvekare ndikutaurirai kuti kune vese vari kutitevera izvi tapa 278,000 followers.
atinyare nekuzvitaura kuti tisu TV hombe nekudaro kune avo varida kuadvertisa mukauya panapa tinenge tichiti isusu pawapinda paSly Media TV takuisa mugungwa rizere hove. Saka tiri kubvunza kune vamabhizimisi kuti unoda kuraura mufish pond here kana kuti unoda kuraura mugungwa rizere hove. Zviri pachena kuti kana ukaraura mufish pond dzaunobuda nadzo dzinozadza mugomo, asi ukaraurawo mugungwa aiwa unoraura hove dzinozara madhiramu mupabatisise ipapo. Ndakuzivisai kuti titikwanise kuunza mukombe. Regai ndivachingamidze muchirongwa tigone kunge tichitaura navo, asi nyaya dzandakuudzai dzavakaita dzakawandisa ipapapa paSly Media TV dzitoripo. Handitika akarombera saga refertilizer imwe nyaya inoti kusekesa, asi munhu akatopinda mukuromba nenyaya iyo. Regai ndivachingamidze muchirongwa. Asekuru tikutambirei pachitivhitivhiti chedu chemangerengere ichi. Asekuru Wepo mzukuru wanga tafuma ne mkanya. Hanzi wakadiko mzukuru wangu tafuma ne mkanya. Ndiripo sekuru kuonda kudai kuchika imimika. Nada, iwepo ulibe kusaba na Nyabezi. Iwe na ine tinanjito ibozi ya kutaniza bantu. Aiwa, iyo ufana kuchanganga nekuti iwe neni tisu tinogona kutatu vanhu vagona kurarama mune zvakanaka. Icho upenyu wakanaka. Icho kwadi aiwa ndiro donzvo redu rekuti vanhu ruzhinji rweZimbabwe vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika kuti vapone sekuru. Aiwa iyo ndineika manja ya njito yanga ndakonza ine Nyabezi kubwera muno muZimbabwe kubwera kukonzera vantu uchita khalekwe. Hanzi iyo ndinoisa maoko mangu inini nemaoko yenyu kuti kuya kwandakaita muno muZimbabwe kuya kuzobatsira vanhu vanotambura kuti tigone kubatsirana kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Aiwa icho kwadi tinotenda sekuru. Ipo pamatibva tatangira pamatanga ipapa vateereri kana kuti vatariri vatsva vari kuuya pano pachivhitivhiti chedu ichi vari kukuona ike kutanga vangade kuziva kuti imimi makabva nekupi muchizodonhera muno munyika ino yeZimbabwe mamabatsira mhuri dzakawanda dzakazitambura, vamwe vanga vachiroyewa, vamwe vanga vane zvikwambo, asi makabva nekupi kuti muzosvika muzotangira basa mukati menyika ino yeZimbabwe? Imene nkanya ndabvuwa kudara ndidabvuira lero futi. Nevadzukuru reishuwa. Yandakataura kudara asi nasuno ndichaitaura futi zvekare. Ya. Ine ndiri Nyabeza ndachokera Mozambique. Ini ndiri ng'anga huru yakabva kuMozambique. Tinotenda. Mkwama wanga udanyiriwa muno muZimbabwe. Omwe yangu yakaberekera muno muZimbabwe. Tinotenda. Tidanamata pabozi na bamba micho. Ndakanamata pamwe chete na baba vanoti vamicho vandinolemekeza bora nhasi kuchipostora. Ya. Varachitumeni vari mng'ono so ekari auruke gombo eruruke kumakombo afike achite akonzesa chiboyi. Hanzi vakanditi inini uyu mwana uyu ngaayambuke zvake aende kunogadzira zvechiboyi. Ndakafamba naye matiri mana nemakungwa makuru kuti ndigadzire zvechiboyi ndichitumwa na baba micho. Zvinonakidza kunzwa izvozvo. Saka zviri kureva kuti makatendwa naMwari nekuti ana baba micho muno muZimbabwe vanhu vaiteverwa uye vachibvumirwa. Ukafika padafunda nkwama wanga ine vamene vadakuza bunza nkomba adachoka rung'ono so. Ukasvika panakadzidza homwe yangu vanokutsanangurira kuti sekuru bunza mukombe takadzidza navo uye vakatanga chivanhu ichi vari mwana mudiki pachikoro. Naika. Ya. Tinotenda. Zimbabwe yese menei ilizwe lese menei. Ndida tandiza vantu wobo. Ndida zia manduna mazimambo. Wana soja na segu wese wadanzia ine bunza nkombe. Hanzi inini Zimbabwe ino yamunoona kudai ndakaitenderera nekuti madzimambo mazhinji anondiziva. Ndakatenderera Zimbabwe ndichibatsira urwere hwakasiyana siyana kuzondiziva nhasi kwavanhu. Aiwa vanhu vakandiziva kubva kare. Naika. Tinotenda sekuru muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira mega kuti sekuru bunza mukombe vakafamba nzvimbo dzakasiyana siyana vachibatsira vanhu kuti vayambuke. Ndosaka muchionawo nesuwo isusu mukauya paSly Media tinonzi SLY Media TV building bridges kureva kuvaka mazambuko. Chilongo na Narita ndimene usojisi kupera.
mukandoona nhasi uno makundoona panapa azvirati basa ndalitanga nhasi kune vakawanda vasiri kugona kubatsirika asi vasiri kuziva kuti mamwe matambudziko ekukundikana nevamwe vanhu vesitogona kumabatsira. Pakanaka ipapo sekuru ngavabva vatanga kutiudza kuti ndezvipi zvavanobatsira vazukuru zvikuru sei. Ndiraziva mwanenge waraziva prestige yanga yakukonza materiko na amfiti na ntre vadasokomezeka na matenda ndilangonza mwenji kutandisa. Vanhu vakawanda vanondifungidzira kuti sekuru Bunza Mukombo vanobata mbavha chete asi inini handibate mbavha chete ndinobata matare akawanda akasiyana-siyana kusanganisira varoyi neumwe urwere hwavanhu vasingazivi ndinogona kuvabatsira nawo. Ribe materi kupera udachitopo ularuka kuna Nyabezu kupeza za materi kwa na amfiti kupera zidenge zidasokomeza muntu unakama. Hakuna vanhu vanoenda kung'anga vachida batsirwa nenhau yembavha chete asi vanhu vane matambudziko akawanda urwere uroyi nezvakasiyana-siyana kusvika mukutambura neurombwa. Ichokwadi. Unamba vazukuranga tiri kupanzwa sekuru. Aiwa vazukuru vangada kuziva kuti ndezvipi zvirwere zvamunobatsira vazukuru vari muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika zvinoti vakaenda kuchipatara vanoskunza hapana chatiri kuona asi munhu achirwara achirwadziwa. Ya wachita bwino mzukuranga va hospital vamene wana matenda wadatandiza nayamwe wadachita amene afuna na Nyabezi yamene adafuna prospita sindize kama zvakanaka muzukuru wangu. Urwere hunosiyana umwe urwere hunoda chipatara zvokuti unofana kududzira munhu chokwadi kuti urwere hwako muzukuru hausi hwechivanhu asi hunoda chipatara mukati. Urwere hunoda chiprofita hwokuda Mwari kuti ukumbire kuna Mwari. Urwere hwokuda chivanhu kuti ubatsirwe kurapwa muchivanhu ndo urwere hwakutaedza kutaura nasekuru. Mzimu chawada kuika matenda zvakafana cheche mudzimu kwako waunotenda iwe unoona kutokupa urwere na ntire mfebia mulibe ugonza nkhanu pabo so munachita kampeni pano so FGC zvakafana kuti mudakonza amusikitirana matare emusha pamwe chete iwo kavenga hama dzako dziri kuchema newe uri kupuma vamwe vanhu hama dzako uroyi asi hama idzodzo zvinokwanisa kutokwanisa matambudziko izvozvo nekuti vadzimu vako vanenge vakakutsamwira. Nhaika aiwa tiri kutenda sekuru vazukuru venyu vari kuzvinzwa kuti zvechokwadi hakusi nyaya yekungoroyiwa chete asi mudzimu wako unogona kukuita se kuti urware kana kukuitisa mhepo dzakaipa. Ine ntare yanga ndidakoza zinenge wadasokomezeka na matenda ndina mangwa mvindo pana pambondombo zidatandiza muntu ali clean so na ntire muntu da mboya monta kabanga ndi mfiti ada mkonzewa kuna wamene wana Nyabezi wa confessaje ana ntare matare yangu nini asi matare yekuti ndinokwanisa kubatsira vanhu vanotambura chete. Kune vamwe vanhu vari kuroyiwa nevamwe vanhu vane matambudziko avasingazivi kuti anobva kunani nevamwe vanhu vanonanga vamwe uroyi asi vanhu ivavo vasingaroyi asi iye mupfungwa dzake achifungidzira kuti vanhu ivavo varoyi asi iye asingazivi kuti vanhu vavo vanoroya sei. So ndichakuratidzai girazi rangu kuti unokwanisa kuona sei kuti munhu uyu muroyi kana kuti uyu haroye. Icho kwadi vazukuru vada kuziva ndifuna kuchoka shure kwa dacho kamene kwachiti timu mudakonza matenda yapona poni ndifuna kupezesa mankwara ndatandiza ndibvua mankwara amene ndiyachimenechi amene ndiyachimenechi amene ndiyachimenechi vandu vadzimanga achiti ti wadakonza wadapenga wamba wadachukera wada cancer wamba ndipesa mankwara yamene ndidaikonza bwanji. Hanzi ndoda kudzokera kumashure ndichidudzira mashoko ekuti inini handibatsire mbavha chete asi ndinokwanisa kubatsira vanhu vanopenga. Handitika ndabatsira vanhu vanopenga ndinokwanisa kurapa cancer zvekare ndinokwanisa kubvisa munhu uroyi zvekare ndinokwanisa kubvisa zvidhoma zvemunhu kana zvikwambo ungave urombwa ndinokwanisa kubvisa zvekare uye chero kanzi urombwa hwako uri kuBulawayo uri kunze kwenyika uri kuAmerica tinokwanisa kuti tiubatsirane chero uri kwauri ikoko tigone kubvisa urombwa upi iwowo. Vachibatsira vane shuga vanorwara neshuga vanobatsira vanorwara neshuga cancer nditika BP shuga zvese sekuru anokwanisa kubatsira vanhu vakafanana nevapi nevavo vari kuzvinzwa vazukuru sekuru. Sina wang'ono so varachita kupenga na dzintu zidachita kukora so mangwa yameneyo dzema drugs mangwa yameneyo ndina mpiko zanga zandachita nchimkonza yamu ndiyapesani lero walapashi. Zvanzi zvoni ndinokwanisa kubatsira zvekare vana vanosvuta madrugs ramunoti dombo guka vaye vamunoti imi havasi kurapika matenderera nawo kwakawanda but kwese kwamatenderera kwakawanda havasi kugona kupora vana ivavo nekuda kwokuti dzimwe dzenguva dzinogona chiri chivanhu
kumwe kuda kwavo vana ivavo kuputa madrugs asi ini ndinogona kupedza madrugs iyayo kuti vana ivavo vave zvakanaka kune vaise vana vanonesa nemadrugs semushonga wandiri kukuratidzayo mankhwala ameneya ndi mankhwala ameneyo munthu so adacholodoza mowa sarafeshi wamva munthu adachita zakufuta mbanje zakupenga wachita zilibe chiboyi yamene sidayakonza zimwe zila chiboyi zakukhala sidacholodoza mfiti umenewo sizokuthandiza samaliza mfiti hanzi mushonga uwu wandiri kukuratidzayo munhu akavayachero makati munhu akupenga sei chandisingakurudzire ndechekuti munhu anopenga mumupe mapirisi ehope kuti arare nemadrugs nemapirisi anodhaka yaye inini handikurudzire izvozvo mushonga uwu ndikautora iwowo ndikaubhoirisa pamoto ndikapa munhu anopenga handitika anofanira kurara nguva iyoyo anenge achipengeswa nemadrugs anofanira kurara nguva iyoyo chero akanzi apenge nemadrugs zvine chivanhu anofanira kudzikama nekuti mushonga uwu unobata kubva kumadrugs kubva kuchivanhu ndotanga kumurapa ndichimubvisa madrugs aya aanayo munyama ndinokwanisa kubatsira vanhu vese vanoputa guka nevanopushuta mbanje nevanopenga nekuda kwokushandiswa nevamwe varoyi ende vakawanda sekuru vanhu vari kurwara nekupenga guka muntu adanya wana wake so adafundisa wana adafunda bwino so wakuchilandera satanism wadaikiwa kumeneko wasikonza mowa wachita chiyani mbanje chiyani walati mtoliro zidenge ndidapeza na zidenge ntali yanga so ndi amene asapa hanzi mushonga uwu unotibatsira kubva kune vana vanoendeswa kuchikoro na baba vavo ende vana vakutusangana navo vazhinji ndo vakadzidza vane chikoro chakanyanyisa kudaro asi vane madegree vane zvakawanda asi tiri kuzosangana nevana ivavo vakuputa madrugs asi vabereki vabvisa mari zhinji kwazvo kuti vana ava vaende kuchikoro asi vana vakuwanika nekuputa madrugs nekudawo kwemafaro yavo munyika nekushaya mabasa nekuda kwokuti zvinhu zvizhinji zvachinja asi vana vazhinji vakuona kunge madrugs aya ekuchengeta upenyu hwavo so vana ivavo ndinoti huyai navo kwandiri tigone kubatsirana navo paunouya ndinovapa mushonga uwu kuja zimenezo zidakora adafunga bwino akazija so zese zakuchiti mawo ndifuna kuenda kunchito kana kukombisa mkazi so na 3 zidachita dinama vari kuti zvoni mwana uyu asina kuputa madrugs kana kuputa mbanje ngave kana kuna doro zvimutoliro izvi anofunga zvakanaka asi panguva yanomwa zvimutoliro izvozvo amugona kunzwanana naye mwana iyeyo nokuda kwokuti pfungwa dzake dzese dzakabatwa nemadrugs anogona kutoramba kuenda kubasa kana kuignora mudzimai so mankwara amene adathandiza zimenezo mushonga uwu unobatsira kuno vanhu vanoita zvinodhaka vamunoda kuti vasiye doro ndinokurudzira kuti huyai navo kwandiri handitika vasingarare kumba vana vakugara mumastreets nekuda kwemadrugs ndo basa remushonga uwu kuti ndikaubhoirisa ndikavapa mushonga uwu vanokwanisa kusiya madrugs vana ivavo tinotenda sekuru uribe umene opera hausi wega tiratidzei sekuru lero nina mankhwala ndifuna kupeza zitowanga ndakukudza tinoita basa rei gomarara uwu mushonga wekensa inosanganisira yemuchibereko inonzi gomarara matenda ameneyo matenda yapedza vanhu mushonga wekensa mushonga wezhinji wapedza utano hwevanhu noupenyu hwevanhu iyo kensa iyoyi unamvera so matenda ameneyo asidakonza kuna kensa idanyisa mimba imwe idabweresa maronda imwe idabweresa mudatishani uhuru so mwamba yameneya ni matenda kuchiti iwepo siya kuika ali makosado yameneyo sikuika so matenda amene achita mabambaisi mushonga unorapa kensa inosanganisira kensa inowanika nevakadzi kubva muchibereko koya kensa yekuti munhu anokwanisa kuita maronda inonzi njinda yekuti wakaita kensa inobva yabudisa ronda kunze wabudisa ronda kunze asi mushonga uyu chinonzi kensa iyo wakaona yabudisa maronda kunze zvirati kensa yaane makonye zvichirati ukadya mushonga uyu kensa inobudisa makonye ewhite wakaona yakubudisa makonye ewhite zvirati kensa yako ikuita se iri kurapika kwaimwe kensa yekuti inekitira munyama dzako asi kana uchidya mushonga uyu kensa uyu mushonga basa rawene unobvisa kensa yekunze kuti tigone kuirapa yachoka kunze so iwepo ndakutidza kuchiti pakufuna mankhwala kosade emeneyi ndida kuikhala kana mushonga uwu wekensa wabvisa kensa yekunze yabuda pange padumbu wakuona kuti padumbu pako pari kuora nyama dzaora dzedzedzo wane chironda chisingapore kana kuti waboka kumagaroko
Handitika waboka kumagaro tunotora mushonga iwo uchiramba uchiuja tobva takunamira mushonga wo pa chironda cheche takunamira mushonga wo pa chironda ichocho unokwanisa kubudisa makonye white wabudisa makonye white zvichirati cancer yako yakurapika unokwanisa kupora nekuda kwemushonga iwowo. Kuna sekuru ndine mubvunzo ipapo nokuti kune apa vataura zvekumadzimai kuvarume vanoita cancer inowanikwa mumabhora ulibe kuchiti kuna mkazi kuna na mamuna umenewo futi udaika ndagara ndikuziva zvauda kutaura muzukuru ndosaka ndatora mushonga uwu saka ugadzika hako pasi ndikuudze kuti uwu unoshanda sei kuvarume vanenge vane prostate cancer. Aiwa tiri kufambirana wamva imenewo ndewakazi ndowakadzi yamene uwu mushonga uwu isalama yako imankwa ya kuchiti cancer imeneyo yakuna mamuna yana mamuna idabweza mudatishani mashona mudatishani mamota so wamva yadachita kunyungu mapore yamene yadachita samaku imene ashesa. Mushonga unoshanda kuvarume pa cancer pa prostate cancer kana mushonga tisina kuti murume aje unoshanda pakuti unosimbisa bonde nditi kwasimbisa bonde paunenge uchikupa shungu dzekunzwa murume dzekuda mukadzi unoshanda iwo paunenge uchitoshanda ipapo nekuti iwe mushonga ndounokupa kuti iwe unze kuda mukadzi zvakanyanya kana nhengo yako ichinge yakadzikira pabonde nhengo yako kana ichinge yakadzikira pabonde tinokupa mushonga iwo mushonga watakupa uchirapa cancer zvekare pakurapa cancer kwaunenge uchiita ipapo handitika panenge uchinzwa kuda mukadzi wewo mushonga uwu ndopaunenge uchivhurira tsinga kuti ugone kupinda munyama dzipi dzako iwo murume wapinda munyama dzako iwo murume handitika pauda uja so udachita porridge idhamina se wamba uchita porridge pauda cheta uchita ntundo waya so idhalama ndakakupa mushonga uwu ndikakubikira mushonga wa porridge unoita weight padhuze kuratidza kuti tsinga dzako dzavhura tsinga dzako dzakudaira zvakafanana kuti kune munhu anoita weight kule nakule asi mushonga uwu takakubikira porridge unoita weight padhuze kuvhura tsinga unovhura tsinga dzako kuti kana dzine tsvina kana weight yako yaunoita inogona kutsvukuruka kana kuratidza kuti weti yako yakuita yakasviba kuratidza kuti ikubvisa urwere wagara uinawo ungave uchipinisa matenda ntumbi yako yoponsa uchibudisa urwere ingave siki yegonoria munhu ane siki yedrop wese unoshanda ipapo. Imwepo ana mamuna mulibe kugeza zidachita wakazi so gazi limeneo didakesi wana mankwale amenee na cancer imeneo isayade mushonga uwu imimi varume hamugeza muende kumwedzi tinokugeza kusezvinoita vakadzi isu tinokugeza nemushonga uwu takatoupa mukadzi kuenda kwake kumaperiodzi kunotowedzera kugeza tsvina netsvina kana weight yake mukadzi anotowedzera kana kuenda kuout kungave kunorasa tsvina anotowedzera nekuda kwokuti mushonga unokirina system kubvisa urwere hwakafanana kuti iwe ropa rako rive ropa rakashongedzwa rakagezeswa nemushonga uwu unokirina zvirwere zvepabonde uchibvisa kuti ropa rako rive ritsva. Mwamba umeneo iyi mushonga ndakasanganisa umeneo ndio asthmatic mushonga ndio vanhu asima vadasokomezeka na vanonetseka kufema mushonga tinopa vanhu vanozarirwa vane asima mwamba wanzesera asthmatic imeneo idapezeswa na matenda imeneo yadabwera na nkanu obo zachiboi asima na kusokomezeka kwa asima tumbi yako wepo asima chirwere chinokonzereswa nezvinhu zvakasiyana siyana kune varoyi vanogona kukuroya vachikupa asima vachida kuona nzira dzokukuuraya nadzo nekunenedzera uzonzi wakafanira kuroyiwa. So mushonga uwu kana tichinge takupa isusu handitika kana chiri chibhoyi chaunacho unoona uchikosora zvakanyanya asi kana chiri chirwere chamwari unoona asi unongochidikitira zvakanyanya kuratidza kuti asima iri kubuda munyama dzako ndio tinotenda kunapa mzukuru wangu tiri kupanzwa sekuru tiri kupanzwa umeneo mushonga uwu umeneo ndio vantu vadavimba mwendo mushonga ndakabatawo mune mushonga yakasangana umeneo unapeza mushonga ndio vanhu vanozvimba makumbo kuvimba kwa mwendo kabanga ndiza chitsinga za chiboi kabanga ndiza kuja huko sawazaja iwepo umeneo udakutandiza dapeza muyaste unobata vanhu vanozvimba makumbo zvinga zviri zvekugadzirwa zvechiboi kana wakachezwa uri muchezo ukuratidza kuti makumbo yako ndiye kugadzirwa zvichireva kuti mushonga uyu ndikakupa ndikakushandisira ndikaubhoirisa ndikakutsava makumbo yako anofanira kuwedzera kurwadza kuti ndizive kuti chivanhu
Okay. Asi kana ali makumbo ako ekukula kuladza kuti munhu achembera ndizvo naika umushonga anditika patinokurapa iwe unonza makumbo yako kureruka. Aiwa muri kugona kutitsanangurira sekuru tiri kudzidza zvakawanda. BP chaiyo idachita kuti muntu mwendo zimbe so imeneyo idatodoza BP. BP yainoita makumbo yazvimbe asi ndikaubhoirisa ndikakumwisa mvura yacho kana chiri chirwere chamwari BP yako inoserera. Kana chiri zveBP ndafarira pavari kutaura kuti kana chiri chamwari nekuzvipatsanura kuti kana chiri chekuroyo aiwa makapenga sekuru. Aiwa tiri kuzvinzwa sekuru tiri kuzvinzwa. Muri kunatsotsanangura chaizvo zvinoita kuti nevateereri vari kunzoko vari kuzvinzwa zvisinei kuti vamwe vanonamata zvisinei kuti vamwe havanamate asi izvi zviri kubatsira munhu wese munhu watinoti mwana wemuZimbabwe. Mushongawo sugar mushonga wekurapa vanhu vanorwara shuga. Wamene wadasokomezeka na sugar menewe sidachita fijoni akani. Chinoitika kune vanhu vanorwara shuga inokonzereswa nezvakawanda chivanhu nekurwarawo shuga woko kudawo kwezvikafu zvatinoita sezvatinodya. Umenewo uchibwera uchiti unidalira na sugar umenewo ndakuinga. Munhu kana achirwara neshuga tikatora mushonga tikauisa mumvura tikakupa kana shuga yako iri yechivanhu ndoti aurutse asi shuga yako kana iri shugawo yechibhoiwo kana kuti yechiyamwari ndoti aurutse. Aiwa tiri mukupatsanura iko kunotibatsira kuti vanhu vanzwisise kuti iyewo kana azvosvika pana sekuru azive kuti nekuti izvo tine vanhu vakawanda vari kungofa nekuda kunzi ari kunzi ane BP ane shuga ari kuchipatara but vanhu vapeza umenewo inyaya yekuti hanzi uchere isusu takamira pana tinokwanisa kutotanga kutoudya. Umenewo udachodoza nyongo zimenezi zidachita mudachiti man acid chalo umenewo atsateni. Hanzi mushonga unobatsira kuma acids kuno vanhu vanorwara maacids yaye yekuti maulcers yekuti takapa munhu mushonga kana ane maulcers anditi unoona kupedza maulcers mushonga anditi wobatsira zvekare vanhu vanenge vane rukawo vanenge vakadana nevadzimai vevanhu vanenge vakaiswa rukawo unokwanisa kupedza rukawo chero wakanzi rukawo ndiro mhando ipi unogona kupedza rukawo mushonga upi udaziva mwochiti iwepo udaikiwa sachibhoi mumimba mako ndidakuenza pamene pa mushonga chero ukanzi ukagadzirwa dumbu rako unoita basa rekuzvimba dumbu hausuza chikukuzvimbisa dumbu chii mushonga unogona kupedza kufika pamene apa kabanga udachezewa udachodoza mene zvakafanira kuti unoona kuita ngestroke kutonhora side rese iri kusvika kugumboko ndizvika mushonga tikakupa unofana kusimba nenguva yekukasika nekuti unopedza stroke. Aiwa tiri kuzvinzwa sekuru tiri mufamasi masekuru nhasi uno tiri kunoku kuwaterfalls nandika waterfalls tiri kuwaterfalls muna Malvern Road muchinge mangosvika mukasvika pazindoga mazuvano mota dzese dzikuenda kumasvingo dziri kutenda nemugwagwa iwoyo unopfuura nepadare pasekuru mafuta ankondo abani ukona mushonga mafuta ehwai ziwa mochiti nkondo abani baba micho zuri kuti libwere mvura so vachisa wai kuti baba micho kuti mvura iuye zvaita baba micho vamunoziva nembiri baba micho kuti mvura iuye kana kuti zuva liuye vaitora mafuta ehwaya nemushonga wandikaisomu ziwa chiti mtumwa arubwera so adaika mkombe wake pasi so amazi wachisa wai zake mgomo mazi adabwera mafuta amenea so sidayatandiza wadabwera nta kuchorodoza mpepo za mfiti wachiyani sida kusokomeza sida mixa na mankwara zinenge sida mixa na mafuta ya wai so mankwara amenea baba micho vaenda kuchechi ndinovalemekedzana nekuda kwekuti ndiwo vakati tisachikalanga ichi chekuti mahwai vaiti mvura yakaramba kuuya vaitora makwai mukone hwai voisa makomo akakwirira yayai vaisa makomo akakwirira vouraya rimwe hwai sechibayiro vauraya hwai iroro sechibayiro vaibva vatora mafuta ehwai aya voisa mumbiya sezvizvizvi votora mafuta ehwai aya voenda naye mugomo munonzi muninga vaenda muninga imomo votanga kupisa mafuta ehwai aya vachikumbira mvura kuna Mwari kuti Mwari tarisai vana venyu vari kuchema mvura vachipisa mafuta ehwai aya kana munhu akarohwa nezvikwambo vaipisa mafuta ehwai aya vachikumbira kuti munhu agone kusunungurwa pazvikwambo zviri kumurova zvemunhu vachishaisa mafuta ehwai nekuti hwai rinohwa nemheni yamusingagone kuona imimi vazukuru so ndi mankwara ameneya so mushonga mafuta ehwai mushonga mwamva so munamvera wachitaiwa regai ichiti aende kumagombwe gombe kumagombwe aziziwa liti sheni
sei vanhu vachiti munhu akarohwa nezvikwambo kana zvidhoma kana maprofita vanopisira mafuta ehwai. Vanozviziva kuti mafuta ehwai aya akaropafadzwa uye akatendwa naMwari, ndosaka uchiona kuti ukauraya hwai alicheme. Aiwa, tinotenda ipapo nokuti apa vabatsira pakuti vanhu vazhinji vanowanzoziva, vanonamata kuti mubhaibheri chaimo maitwa masacrifices akanga achiitwa muri kutaura ehwaya, uyewo zvekare nekupfungaidza kana mubhaibheri vanonamata maKristu chaivo vanozvitaura kuti zvaitwa. Upedza chimenechi pakamira seya chimenechi ndi mankhwala achibhoyi. Mushonga wechibhoyi iri foja yechivanhu. Kudala wachiti wauruka mgangeni wafika usikumbire pasi pemuhacha, pasi pomuchakata, pasi pomuvumira unopasiwa kudya kana kumwa. So waiuruka na chimenechi. So chimenechi ndicho kudya kwekare iyi fodya iyi yaipiwa vanhu chambwa ichi kudhara vanhu vaenda nacho pasi pemuhacha vachinokumbira zvekudya nekukumbira kuti mvura kana zvekunwa vachienda pasi pemuhacha vachikumbira, ndicho chambwa chaigona kuendawa nacho pasi pemuhacha vanhu vachikumbira upenyu hwavo kana nhamo dzavo kuti dzigone kuparadzwa. Naika tiri kudzidza tidzidzisei sekuru tirimo mufamba. So ndinati ku muntu wachibhoyi ndilokuizira kukhala na chimenechi kumbe kuyika mgangeni yopo usidziwa lichitu chandidaika chambwa changu pamene apa usubvuwa mwana. Vanhu vese vatema handikurambidzei kuenda kuchechi kana kunanamata kana kuenda kumaprofita. Ndinokukurudzirai kuti idai Mwari, asi chivanhu chenyu muchichizivawo, muchigarawo nechambwa ichi, muchiendawo nacho pasi pemuhacha kana pasi pemuonde nebute renyu nechambwa ichi, makatarisa vanhu vanotengesa vanazvo, moendawo muchinokumbira upenyu hwenyu kuti zvinhu zvenyu zvikufambirawo zvakanaka kumabasa nekuzvidzivirira. Kubva kuvaroyi vanoda kubaza bhizinesi rako zvinogona kudai tidzidzisei sekuru. Yamene mushonga mene ndo dama kwa seni. Mushonga tinobatsira kuvanhu vanorwara nemunhikwi. Matichani dama kwa seni unikwi. Asi vazhinji vanoshandisa kutemerera vanhu vanotamba zvigure. Vanachiti mweungwa kana vanhu vanotamba bhora vai kuti makumbo yavo yareruke kana kuti bhodhi yake ireruke. So ini ndio mtandeza wamene wachita nama yana kupera. Asi inini mushonga chandinoushandisa ndizvonaika ndinoushandisa kune vanhu vakasimba zvakanyanya vanoita feti zvakanyanya. Kakutemera mushonga uyu auite mafuta yakawanda, bhodhi yako inofanira kudzikira. Aiwa, variko vazhinji vachanopedzisira vava kuti makumbo ari kurwadza nekuti bhodhi iri kuremera makumbo. Mzukuru wanga ine ndina zvakanaka mzukuru wangu. So mishonga yakawanda ndingagona kukupedzisira yese, kukutaudza kuti yese ndada kuti uende kune imwe stage. Naika aiwa, tiri kupanzwa. Umene ndo wakumaliza kupedzeresa. Ndo mushonga wangu wokupedzisira kutaura newe. Tinotenda. Vantu vanamvera matenda padhuze vana ntumbi zilibe gazi dachita kuya wezera gazi. Mushonga ndiwe vanhu vanonzi muzvipatara ropa ravo rishoma. Zvariri rishoma vari kuonda, vari kumwa ropa ravo nezvikwambo, tinokwanisa kudzulira mushonga tovaisira mupoliji vachidya kuti ropa ravo riwedzere. Aiwa, ndafara kuziva sekuru. Ndachiti ndingangoni pezese vantu valibe kubwera ntana vadabwera nta mangwa tiwa daikanika. Hanzi nhasi hangu ndabvisa vanhu vanga vachiona girazi. Vakaya kudhara nevauya nhasi vachigona kuona girazi. Iri ndo rinonzi girazi raunokwanisa kuona muroyi wako kuti munhu ndiye muroyi wako, nevanhu vanoba vai nemabiro yakaita, ndo rinonzi girazi racho paunoona. Wose wanamvera dachita tiwa na spejo na amene wanamvera adamkata monkome magogo karumbi matereko yakada yapeza paspejo pamene apa insayabo. Ukanza munhu wese achinyepera mumwe munhu kuti muroyi, achinanga mumwe munhu kuti muroyi, pamunouya sefamily ndo rumu yamunotanga kusvikira inuwe muchiona kuti apa munhu uyu muroyi, ndo pamunoona varoyi venyu apa nevanhu vakakubirai nembavha kana uchifungidzira kuti mumwe munhu muroyi. Zvese zvinoperera apa. Kana wakabirwa usingazivi munhu akakubira unoona apa pagirazi apa. Kana usingazivi kuti muroyi wako anokuroya wedzinza ndiani, ndo girazi rasekuru raunoona kuona apa uchiona varoyi vako. Unotomuona maroyera anenge achiita here nemabatira akaita mushonga achireverera kuti utsvupike, utambudzike, urware. Vantu zidabalanga nimani bazimenelini zvakafanana nekripi randakapesera kubvisa, randakabvisa rambuya rumbi handitika kumachekerere kubiwa kwemombe, vakatokwanisa kuona vanhu vavo vakaba mombe papi
ipapa nevanhu vakazovapa mari vakubhadhara vakukumbira regere kuti tisakaba mombe dzenyu zvese zvakabuda pagirazi irori vachizvionera vakamvera macheko magoko kamacheko zilamo na amene wa Berea Society na Pinto vamenewo vamene paje isagi vese nyadze Berea Society dzekuona varoyi vese Berea Society nokuroya nevaroyi vese vakabuda pagirazi papi ipapa nataza kuchiti mudabwera kunyumba kwenyu mudachita umene ndina mfiti ine ndilibe nyabezo kupua zide ndamchodoza kama asabi panapa makauya kubva kumba kwenyu muchinangana uroyi inini andinetsane nemi nongokuti huyai pagirazi iri moona ipapa ndopa munoona chero makanzi munhu 100 ndo girazi renyu ramunogona kuona kuti nhengi muroyi here kana kuti haasi nekuti kune vanhu vari kunanga vamwe vanhu vasingaroyi vachivati varoyi chero kanzi uri kunze kwenyika ini ndinoya pagirazi rangu irori iwo ndokuti batawo girazi rako uri kwauri ikoko ndokwanisa kutokuonesa girazi uri kwauri ikoko ya ikachana kumene paje ine sipeje ndakupesa ini arabasa kuti uri kuMalawi uri kuAmerica iwo unongobata girazi rako raunozola zvaunoda iroro raunozvionesa pakuzora mafuta uchizvipfeka nongokuti enda pagirazi iroro chero wardrobe indomira pagirazi rangu iri ndokuonesa girazi rako iroro racho nalo ndichirisuma negirazi rangu iri kumbe mudabwera safebia mufuna kubwerera nkhani ya munthu ufirisewa mudayika zulo mwamva wa mudaficha zulo musibwera so mudabvuwa naye munthu mende pasipenye pamene pana chero makauya mune nawo hama dzenyu dzakafa zina tsarukano amusuzata akaponderwa kupi kana kuti munhu akafa asikufa kwaita atina kugutsikana nazvo munoya apa moona varoyi vakauraya hama yenyu kuti munhu akauraya hama yenyu ndiani kana muroyi uyu akazviona pagirazi iri anobva atosanduka kuita muroyi wacho ipapo kwamba wanzizisa ya nadaza kubvuwa zakunama muchita speje na trend imene musanyepere vanhu kuti varoyi dzimwe dzenguva vamwe vanhu vamukuti varoyi handitika mashave uroyi angori mavale kana kuti uroyi wavale hwakapiwa nemadzidzinza asi munhu kana uchida kutsikana kuti munhu muroyi unokwanisa kuya pagirazi iri wozvionera wega kuti uyu muroyi wozoleka kwete kuita muroyi wokunzwa kwete handidi izvozvo so imene ni nyumba ya speje ino ndo rumu yegirazi handitika zese zinali zichitika nayepo zaunali kuchokera kuchoka kunyumba kwako mengo munhu wese chero katoya pano katonyepa asi chero katowabirwa motikari chaiyo ndinokuti enda pagirazi iyo chero kanzi usiku 12 urodze usiku unogona kuona pagirazi iri kuti munhu akakubira ndiani nemabiro yakaita unotomuona pagirazi iri obva wagadzira munhu wako pagirazi ipapo saka kana munhu aba sekuru tiri ipapo kana munhu aba anozobatwa sei tamuona pagirazi apa ko iye kwaakaba iye ari kuchitungwiza tiri kunokuota force anozouya sei kunoko na ndire ndikampana Eggman ndidaruruka na speje limenei ndamkonza makumadi iwewe paunouya uchipinda pagirazi ukaona munhu akubira iyo chako munhu yeye akubira chako mashoko cheta padiwa zvakawanda panodiwa mashoko yako kutaura kuti iwewe wakandibira ndakuona ndinoda kuti upenge ndinoda kuti uite mudumbu ndoda kuti uite manyoka ndoda kukutumira nyuchi ndoda kukutumira gudo racho reye kutozolitumira zvinobva mushure mekunge munhu yeye wagona kumuona pagirazi uribo kumpeza wakuchika nkanuma wachita tini nkonza wepo yase kana wapinda pagirazi usina kumuona munhu wako akakubira zvichira kuti une mhepo dzedzinza dzagara dzinokutevera dzausiri kuziva chero kuti dzaunoziva kana kuti hauna kureurura kuti iwewe wakamitisa hama unoroya nditi uri mbavha handiti lakudisa mimba ukabvisa mimba apa kana uchipinda pagirazi kana uchipinda pagirazi unofana kureurura nekuti ukasareurura pakupinda pagirazi kwako handitika girazi haugona kuriona nekuti hauna kuchena hauna kureurura wozitaura kuti sekuribunza mukombe vakaipa ndakaenda kugirazi kwavo asi handina chandakaona asi vamwe vanhu vachiona wokuti vanhu vanenge vachitotiwo sekurubvunza mukombe havaone nekuda kuti takaenda pagirazi asi hapana chatakaona vanhu vanga vari kutotaura izvozvo kuti saka vanonyepa sekuru vanenge vanoita kuti vanhu vatadze kuona munhu iyeyo anonyepa kana achiti haana kuona pagirazi nekuti girazi chero makaya muri 10 hazviite kuti mese 10 mutadze kuona pano munhu atadza kuona vanhu 2 vane zvakalemera kana matambudziko avo asi vamwe vanhu vese vanoona kuona asi iwo nechakaipa ndosingakwanisa kuona girazi aiwa pari kunzikwa iwepo kuika pasipeje pamene apa unari mfiti so udankatama udasipeza so msanduka iwewe chaiyo wauya kuzonditora nyuzi panapa nhasi ndikakuisa pagirazi rangu iri iwewe wacho unogona unotoona nditika kana uri muroyi ukaona girazi iri unosanduka kuita muroyi wacho
Asa kani boroya kaini. So nimene ndisalama na chitati kutopinda kwa waita muno mwewe kutasa kwa keta grasi uli tori mulo izhezhe mashave yako yatotanga kutobuda Nenda utogwina saka ndapasa tandi na nyumba kumana iwewe amuno matiri amuna muloi nekuti muloi kungopinda pamsuwa apo uchitsika jira langu le break ulipo pesa ntodo pamene apo zichoka nyumba yanga patabuda matala unakuona pata chimbo ilipo pave ukaona iwewe wapinda matale mangu chimbo ilipo pamsuwa pangu kasa kudonedza girazi langu linoto kubata chete kushika iwewe wale ulura ndoku ndikusunungule hapa tiri kuti tinotenda nyange ne mu grass room munoonekwa kuti muroi wako ndiani ndiani ari kuita kuti utambudzike mukati muupenyu hwako ndiani zvese zvinoitwa nasekuru Bunza Mukombe vati zvekare nyangwe uri kunze kwenyika uine grass rako ikoko raunogeza naro kumeso vanogona kuribatanidza neriri zvoita mira iwe uchiona uri ikoko ivo vachiona vari kuno uchiona muroi wako saka hazvisi kuda kuti ukwire ndege kuti uzive vanhu vari kukunetsa kuno kwasekuru Bunza Mukombe zvinogona kungobuda pachena kana uchinge wangowirirana wapinda matare mavo regai tipfuurire mberi itize kuti twakuita sei zvakanaka apa sekuru vati kana uchinge wauya pano pane rumu yavo kana ndongo chibatsiro uri kunoko kana chibatsiro uri kule unokwasisa mari yako pamukuru wa dreamit chibatsiro uri ikoko ne video call uyezve pane mazuva asingashandwa akafanira kuti chipiri nechitatu kubvira mangwana nekusera mangwana sekuru havashandi saka chipiri nechitatu nokurudzirawo vazukuru izuva rekubhuka mari yako kuti china Thursday ugone kubatsirwa nekukasika chipiri nechitatu hachishandi unoona kufundzira sekuru havadaire foni asi chipiri nechitatu sekuru havashandi saka fanira pa sekuru vanga vane holiday vangainayo asi holiday independence yakatora nguva sekuru vasingashanda vanotaura nevazukuru vakawanda vazukuru vakawanda vaitoda kutaura nasekuru but iholiday vashandi vavo sekuru vanenge vasipo vakafanana nemagwenyambira vesavo vanenge vasiko apa sekuru vadakuenda naemi kuti kana uchinge wauya muno muZimbabwe pane rumu yaunoti unosvikira yaunobhadhirira mari yako yekubhukwa wese wachidhindo kunzi tenderana kusangana sekuru Bunza Mukombe ndo rumu yamakienda nyumba ya mabalani imweneyo ni pesa yako booking room yekuti iwe unofana kubhadhira mari yako mu office mari ya sekuru Bunza Mukombe kana uri kuno ku Zimbabwe inobhadhira mu office kwete kunze kana kukupi kana kumukuru mari yako kesho kabhadhara inobhadhira mu office ya sekuru Bunza Mukombe ndo yatakienda ku office yawo kuti yakamira sei zvinhu zviri pano hamadiwa vateri zvakarongeka tave kuenda zvinezvi ku office kwatino kunoitirwa ma bookings handitika tinoimba kuti aiwa muri kuteera urongwa uri pana apa sekuru Bunza Mukombe. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandi sport and dream street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams Sly yao ya Sly Media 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 kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yao ya Sly Media